shona inoti waitangire musindo azvida kumera zvakanaka muri yeZimbabwe. Ndadzoka zvekare panapa nhasi manje ndine nyaya iri kupindurwa napresident weAmerica anoitwa Joe Biden. Muri kuziva mese kuti kune tsamba yanga yamukira kusendwa makusenseni, tsamba yakaendeswa kuAmerica ichibva nekuna president Emmerson Mnangagwa. So panapa nhasi pane imwe post iri kutrenda, iri controversial, iri kutenderera, iri kubva nekuna Joe Biden, uyo president wekuAmerica, ari kutaura kuti in America we resolve our differences at the ballot box, not with bullets. Ndo mhinduro iri kubuda nde ukada kutarisa Zimbabwe zvinoitika muno muZimbabwe, zvinhu zvakaita sezvizvi hazvikwanise kutaurika because unongonzwa kuti Zimbabwe ndehondo, takanyorwa hondo, takadidi aitorwa nepeni nepepa, aizoite sese. So ikoko warutaura kuti kunoku tinotambidzana nyika yedu nepeni nepepa, kwete zvekwenyu ikoko pane madimikira abudapo, zvekwenyu ikoko kazvo kuti munoita zvechimonya monya kana kuti zvebullet zvekuti takazotora nyika nehondo. Ndo mhinduro iri kutenderera panapa, kusaziva kuti yanga yakananga direct kweri kunzi ndoko yapindurwa kuna president Mnangagwa kana kuti ingori respond yangobvawo ichingopindurwawo kune vanhu vakawanda vanga vari kukomenda vachicriticize America nenyaya yechiitiko chakaita ichi. But muri Zimbabwe ameno munoona sei nyaya iyi?